Masquerade sa imure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kakuku ya panenu channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garawa subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi imure Zimbabwe, takuigiraiweru wadza nyeri kusirisa nye accident ya kaitika kuonde valley. Ya bishop wa muri kuona arapo pamwechete nemukadzi yake vakashaika muaccident iyi pamwechete namai va bishop uyu nedzimwe hama dzavo tu dzanga dziri mumota muri Zimbabwe vakaita accident vachibva kuonde valley uko vaibva kunhamo muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza muri Zimbabwe kuti vanhu 5 vemba imwechete kufa ka 1 muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza nyaya rusirisa mapurisa aconfirma accident iyi ashitaro achiti vanhu vanga vari mumota yavo apo pavaitraya kuda kuovertake a convoy yematrucks. Saka panonzi pane one truck rakabara dhuma mota yavo nepakati vakadragwa for about 40 meters muri Zimbabwe. Ndo pakashaika vanhu ava muri Zimbabwe. Nyaya iri kurwadza nyaya iri kusirisa muri Zimbabwe kuti muri imwe chete yobva yafa ka one park accident imwe chete muri Zimbabwe. Chikurudzirana kuti patichifamba murodhi muri Zimbabwe ngatitedzerei mitemo yeparodhi tifambe zvakanaka muri Zimbabwe. Chingoti mweya dai mweya yavo yazorora murugare muri Zimbabwe.